Hello everyone, my name is Bombshow. You're welcome to my channel. It's a Bombshow television. Musho my latest musho zviri kupisa zvega zvega. Kana uri munyowani, don't forget to subscribe to our channel. It's a Bombshow television. Nhasi ndauya ne good news. Kana une business raunoita, imborisa mu comment section unoona kuwana nonechi ne customer kana munhu anozvida. Kana une business raunoita ingoriudza mu comment section unoona kusanganochi nemhene. Tiri ku advertise mahara, tine ka promotion sezvo takapinda 7000 ma subscribers. Guys, ndokubigai makapenga. Ndimi munoita tirambe tichiendera kumberi tichaga ma latest. So ndisinganyanyi kupedza nguva, kana uri munyowani ndinokuchingamidza nemufaro. Don't forget to subscribe to our channel. Ndisinganyanyi kupedza nguva, let's get into today's story, and don't forget to advertise your business with us. Number munozowana pa description ye channel kana kuti ndichadzisa mu comment section. Saka rega tipinde munyaya yanhasi. Right, amana new look ya grand yakonzeresa mutauro nevakadzi vakawanda kusanganisira maitichi, but pane wekutanga uyu ari kutaura kuti grand bay hagrand watiremera isu maladies, kunge avo nekahujamaikeni nekahujesus look nekahu vanhu vemubhaibheri look, kunge andrew mudzidzi wajesu, in fact he is Jamaican Jesus. And then maititi wavapindira neyavo zvikanzi mondisiyirawo murume wemuceiling ndoya ndichimuroora. I think I found my soulmate. Asiri kumastreets asingazivi zvakawanda plus haana madrama emabhebhi, aingove received ari muceiling hake achitamba nemakonzo, no zvikwereti plus haabe hakwenye futi. Tell him no to wait for my return. Yours truly, Mrs. Ceiling. So it seems like it's a joke, but tese tiri kuziva kuti havana aripo so far, but ndo post yavaita seyavaisa iyo guys. So let's talk about it in the comment section. Tiri pakunakirwa pamusho malatest tichitenda kusvitsa 8000 masubscribers guys. Love yenyu inodadisa, support yenyu inodadisa. Thank you.